Pane chitiko chinosirisa chakatika pa-Magistrate Court kuzara nezuro tichiona ma-relatives evanhu the captured people ve-CCC vanhu opposition vakabatiwa vakaiswa mupolice custody. Toona kuti ayo ma-relatives avo vanouya vachitaura mashoko akanyanya kuipisisa pamusoro pemutungamiri wenyika Mazoda Mnangagwa. Sapeda mashoko tiona nemadhara makuru anyasa kugwadziwa noti bosubscribe like otina on the bell icon. Notinopinda pana patona kuti the newzimbabwe.com vanyora vachiti Chivayo ari kufamba munyika muno zvaanoda, but ari kutaura kuti anoba mari mamiliyoni, but ari kukwira ndege achiflya paanoda. Vanhu vasina mhosva yavakapara vachichengetwa seizvi vachibatwa sembwa munyika medu. Angry relatives of the CCC activist speaks. Mumwe womudhara mukuru wamuri kuona papicture po anouya achitaurawo mashoko ari concerned achigwadzo achiti munyika muno muchiri neconstitution here. Tikuona kuti aiwa murume uyu ane 8 years asi ari kugwadza achiti aiwa muno munyika constitution hamusisina. Zviri kuitwa negovernment yaED Mnangagwa hazvisirizvo. Noda kuti vanhu vasina mhosva vari kubatwa sembwa. Aiwa chitiko chinosirisa kwazvo chiri kubata aiwa masouls nemwoyo yevanhu vazhinji vachigwadziwa vachiona ma-relatives avo achikamhina vachiramidza kusangana navo kana kuvaona. Vamwe vavhunika makumbo, vamwe varwa pasi petsoka vachigwadziwa. Aiwa chibotodza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Brutality yemapurisa enyika yeZimbabwe. Pene comment section yemedu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.